Masquerade Zimbabwe, welcome to our channels Confessions and Deep Secrets. Kana karibu kutamka kuwepa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa gara subscriber, don't forget to comment and share this video. Masquerade Zimbabwe takuigirai nyanetsa mu streets social media nye kupisa nye picture ra mukona riri apo surunzwisika kuti anava masojere kana mapurisa wezva wana kuradza kuti vanhu vechidiki varadza kuti mayouth yakanetsa nyaya iyi zvinzi azvinomira mushe the government iri kupanika iri kutya an uprising inogona ngoitika during the SADC summit. So they've resorted to recruit mayouth kumamisha vachivapa mauniforms echisoja nechipurisa singazoti nyaya chokwadi here kana kuti but inyaya yanetsa nyaya kupisa mastreets social media. The Children of Zimbabwe Veterans Association yakabuditsa picture iyi along with a message vachitora ivo vachita according to statistics zezRP ingorne 44,000 members of the force chinzi, and this figure iri ishom idiki zvoti pakati an uprising avakwanise kucontaina any situation yeuprising mune Zimbabwe. According to the constitution masoja nemaCIO zvikunzi they are not peace officers, so zvikunzi ZANU-PF is trying by all means, the government is trying by all means kuwedzera members. So zvikunzi kuti kwatiri kuita pakuiswa even vasiri trained sevana vamuri kuona vari apo vakabuda. The Children of Zimbabwe Veterans Association vachitaura vachiti according to statistics ZRP has 44,000 members of the force. The figure is too low to contain any national uprising. At the same time, according to the constitution, a soldier and CIO according to the constitution, a soldier and CIO are not peace officers. They have no powers to arrest and compile a docket. What is happening in the picture below? And it's a Zimbabwe demonstration in Kurongwa. A group of SADC protesters iri kufundirwa ndiri kutungamirwa naJeff Judah ari kunzi he's saying kuti musi wa17 kune SADC protest muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi vaMnangagwa vakabuda vachikurudzira vakuru vemasoja nemapurisa kuti vawedzere security forces avo zvichinzi nyika iri under threat, iri under attack muri Zimbabwe. Tisingaziva ndowei yavafunga kuti vawedzera nayo here security forces kana kuti tiudzwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section kuti chii chiri kuitika papicture iro muri Zimbabwe. Dzidzo chekutanga pane picture iyi yamuri kuona ine zvivanana izvo zvimayouth izvo zvapfekedzwa uniform iyo zvokuti vamwe vasingazive who have never worked in the military of Zimbabwe security munongoti mavaona here vapiwa masoja aiwa. Pane uniform mbiri, pane yepolisi mahelmet ayo netsvimbo dzavakabata ndedzekupolisi, but uniform ndeyeko army. Ndo zvinozoitika kuti vanotarisa kumastores konzi kuno kuti nemahelmet netsvimbo zvinonzi ko hapana kauniform. Handi magara muri kuziva kuti mapurisa ekumusha vazhinji havana uniform iriko haikwani. Zvonzi ndavaende kuanhu vanhu votonzi vasvika kuvanhu vonzi vapei mauniform. So tinopedzisira tane mukaka wakasanganiswa nederere ndiwo ava. Saka kana muchinge makuvarova vanhu ndavatsikwe. Rova izvi kuti kana muchimurova kambereko yamai vake inosumuka. Pwanyai cheko nembabvu zvekuti kana vamwe vanotaura kuti zvekufurirwa zvekushandiswa kudhifenda matsotsa zvinourayisa. Ndoda kuti mupwanye vanhu uniform muchitora muchipfeka, uniform muchitora muchipfeka. That is the beginning. Munenge mapinda pamodi inonzi shut it down. Hapana training iripo. Muri kuona ava vanhu vari papapa wakanyatsa musumudza kukati kumurova kumuputisa one mbama haoni futi anoita 6 months asingaoni maziso ake achirapwa chete achisvinirwa mushonga mumaziso. So that is the first thing chandinoda kuti muzive havasi masoja ava.
pese patagara kuudza tichiti aiwa kuri kutorwa mayuthi, vamwe mutaundi, vamwe kumamisha, ndo basa remaCIO. Nokuda kwekuti maCIO anozviti ari above masoja. Ndesaka muri kunzwa pane information ikusekuleta yekuti musoja akapfuura muCIO kudidi. Inhau yekuti maCIO anenge achizviti I am above you, ivo vasina kwavakatrainiwa. So by the same measure ndofunga matonzwisisa. Right, nhau yekurwisana neZANU-PF yakafanana nekurwisa nyoka inonzi rovambira. Zvazvinoreva ndezvekuti rovambira kana muchinge matanga kurwisana nayo, hazviite kuti muti mairova moisiya yoenda imi modzokera kumba. Nechikonzero chekuti mukadaro imi makaisiya mamboirova, imi moenda iyo yodzokera. Ibva matoziva kuti musha wese vanoiziva rovambira nevasingazive rovambira maziva kuti mapera nemombe dzese nehuku dzose nembudzi dzese haina wainosiya. Ende zivai kuti kunyange makavarairwa muri mumba muchidya sadza, inogona kungosvika rovambira padhoo yotomira, hapana achabuda, inokupedzai mese. Saka irwai neZANU-PF muchinzwisisa kuti kana tatanga hatichamiri, yawaya, nekuti iyi yatiri kurwa nayo iyi ndiye Satani wacho. Bhaibheri rinoti Satani ndiyo nyoka yakanyengera Eva. In the book of Genesis, Bhaibheri rakunovharwa. Zviva zvanzi takaona futi munyengeri, nyoka huru yaifurira vanhu, yakabatwa, yakasungwa, yakakandwa mukati memoto. Ndosaka muchiona kuti vanhu vose vanojoina Satanism, vamwe vanonzi pfugamira nyoka uikise. Ndogobvunzwa kuti nyoka iyi haindirume here? Zvinonzi aiwa kwete, hauirume. Saka vanopfugama, munhu wotsvoda muromo wenyoka. Zvechokwadiwo haimurume, haina chainomuita. That is why vamwe vanochengeta nyoka dzeyelo, mashato eyelo, kune mashato mamwe ewaiti, kune dzamakajaira dzinodya mbudzi nehuku. That is why in Satanism, kana uchida kuita mari fast, vanokupa nyoka inorutsa mari. Pavanokupa havakuperiri zinyoka, vanongokupa kamuti, iwo hauziva kuti watakurana nenyoka. Waita mari, imwe inongofuma iri pasi pembedha, imwe inofuma iri pasi pepiro, imwe inogona kunge iri mubriefcase, kana muhomwe mako unogona kungowana mune mari. Unotanga kungoita laki remari zvokuti kana kubasa unogona kufuma wakapromotiwa, kana kuti Murungu anoita mistake yekupota achikutambirisa mari kaviri kana katatu. Waita mari dzako, waroora mukadzi, watenga masofa, mastovhu, watenga stendi, waneka mota kako, nyoka ndo painozobudikira. Ndo painochinge yakutaura newe kuti iwewe manje uchiidzosera unofanira kurasikirwa nezvinhu zvose zvaunazvo. Zvoreva kuti mukadzi, vana havasi vako, nekuti wakaroora mukadzi, wakazvara vana wawakariritira nemari yenyoka, saka iwewe hauna chako. So magaraji ako kana nemota 4 ndedzenyoka, imba yacho ndeyenyoka, hembe dzawakapfeka ndezvenyoka, iwewe hauna chinhu. So tiri kuti ZANU-PF pari zvino yakafanana nenyoka iyoyo yakaunzwa mukati menyika, yakave hurumende. Kana mati mada kurwisana nenyoka iyi, hapachadiwe hukama, hapachadiwe tsitsi, hapachadiwe kufunga kaviri. Rovai muchienda mberi. ZANU-PF irovambira inyoka. Ndofunga panzwisika.